tiri semko tiri right makadi zvenyu tiri right isusu ameno kuri sei kwabviwa kwabviwa isusu tiri right chose handiti ndiri kunzwa kuti mabva kuCape Town South Africa ichokwadi ndo kwandakagara kwenguva refu ndiri kuCape Town South Africa. handiti zita rizere ndiani zita ndinonzi Karioti Mapingure. kumusha ndekupi kumusha ndinobva kumusha washa east musha washa east ndingati muna Mutirikwi rwizi Mutirikwi runobva kutangira pana kudhara Skyldam Lake Mutirikwi so munhu anga ari popular area ndingati ndo Edson Shobo just paarea iyoyo kuri kuMandini mapurazi ekuMandini. handiti makaenda kuSouth Africa kunotsvaka basa kana kuti makaenda chii chakakudhonzerai kuenda kuCape Town chekutanga chakandidhonzera kuCape Town yanga iri nyaya yeWorld Cup yeSouth Africa yanga 2010 ndakangoona zvaitika kuSouth Africa ndikati arika ndiendewo sezvo kune vazukuru vana vavatete vakanga variko ndikabva ndati arika ndiende kuSouth Africa kuCape Town ndimboona kuti kwakamira sei then ndichosvika ndichiona situation yandairarama ndiri kunoko nemari dzatechingoona tiri kunoko either kusina any qualifications unotoona kuti munhu anotonzi anotoshanda ari mushandi chaichai as a civil servant mamwe just like private companies but unoona kuti after period of time they can climb something else without any qualification kana chitari qualification chikoro chaicho ordinary level what kana kuSouth Africa matric vanenge vasitorina but unotoona munhu anotowana basa achitoshanda zvakatonakisisa. handiti muri South Africa ikoko sekutaura kwenyu ndipo pamakatanga kuita machallenges chii chakatanga kuitika mukati meupenyu hwenyu rinova dambudziko ratingati razokura kuti muzosvika pakuti ayo regai ndimbobudawo pachena muri Zimbabwe ndibatsire zvakatanga chigara ndine mudzimai wangu takatanga kungonetsana zvinhu zvacho kwada kutaura kari kanyaya kadiki diki ona nyaya yatokura zvekutoti pandaiti ndaunganidza mari kuti ndoda kuitawo something ndopaita problem ndozoona ndadzoswa kundonzi ndiuye kumba kuti ndiripe mhosva ndoona kuti mhosva ndendapara inenge iri chii kwekungota like kungocreata nyaya then ndakarara ndopa ndakaona ndakutaurwa neizwi raitaura rakaita kundisheka ndakarara rikabva randitaurira kuti ndiri kuona une dambudziko nemudzimai wako kasi pane time yekuti achambobuda achienda achiti hausi kugara newe achakuda odzoka chiita zvese ochienda achidzoka kasi achazosvika pakuti achabuda kana abuda tisu tinenge tamutora haafi adzoka pano zvikare then takabva tagara zvese zvakataurwa izvo zvakaitika asi kuti inanha kuzvitora naingoti hadzainge iri hope. izwi ranga riri rechirume kana rechikadzi ranga riri rechirume kasi riri izwi rakakora unonzwa kuti like riri chibuda muspeaker loud speaker kana kuti ufa riri so very solid riri rechirume so ndo pandakaona patakambogara so 2019 yauda ndopera ndo pandakabva ndazosiyana nemukadzi tisati tasiyana pakaita kuti akabva pamuviri ndo paakabva pamuviri nenyaya yekuti ndandava kuenda kumasowe nekuti ndakakura hangu chienda kucheche AFM sepentecost ndo yandakakura nchienda mari kasi ndakapesa nda kuenda kumasowe nekuda kwemachallenges chiti ndimbobatsirwa then chakazondinetsa chinhu wani chekuti iye anga asingadi kubatsirwa ndati handi kuchechi kana chichi iye angoda kuenda kuchechi kwataenda dzedu dzepentecost ini ndakabva ndati ko regai ndingoenda hangu chibatsirwa iye airamba so ndakabva ndazobvunzwa izwi riya rachitaura kuti munomba muhondo iri kuitika munomu handisi kuida it's enough nokuti ndauda kuchitanga basa rangu so kasi ndakabva ndataura nzi ndaona pamubhedha paunorara apa pazara ropa so panguva iyoyo ndandiri mwana mudiki panguva idiki diki zvayo but ndingataura kuti pfungwa dzasati dzava nematurity yekunyatso kunzwisisa kuti izvi zviri kufamba sei then ndo patakagara nemudzimai akabva abva pamuviri ndakabva ndanzwa kuti iwewe
une mhosva waita unofanirwa kunge uchiripa zvikare. Ndikashaya kuti mudzimai abva pamuviri nonzi ngaaripe zvakufamba sei. Pakabva pamuviri ndakada kufondera hanzvadzi yacho taingogara tiri padhuze tiri kuCape Town. Hanzvadzi yacho yakabva yandibloka pafoni ikandibloka zvese nekuWhatsApp. Saka zvandinetsa kuti ko munhu ari kundibloka inini ndiwo hanzvadzi iri padhuze ndoita sei. Vese family yacho vakabva vandibloka pamaWhatsApp either macalls nekuno kuZimbabwe. Zvinhu zvakandinetsa kuti ako chii chiri kuitika. Ndopakabva ndasvika kuhospital nokuti ndakatofonerwa unzi pane emergency yatoitika kuno kuti kabva ndaenda kuchipatara. Tichisvika kuchipatara kuya no handitsanangura ngati haya ndakangoona hangu situation ndikaona kuti hayi zvindo zviripo. Ndopa ndakadzokera kumba. Kasi chinhu chakandinetsa ndiri kumba ari kuchipatara because anganzi dumbu make mofanirwa kucleansiwa. Then chakandinetsa nchekuti ko chii chakanyatsokuitika apa. So akabva asara kuchipatara ndikabva ndaenda kumba ndichizoti ndimuvigire hembe. Ndakarara kumba penchiratidzo chandakatanga kuona papo ndasinganzwisisi zvii zviri kuitika mukati meupenyu hwangu. Ndikaona mudzimai wangu achiuya tatiri pagedhe patanga tiri achifamba achiita semunhu anga achitiza. Ini ndakabva ndamugarira ndikabva ndati ndakuziva unoda kusiyira vanhu ava mhosva. Dzokera bheki kuno kundokunoperera nyaya dzose. Ini ndiri kuno kana ndiri pasi ndinenge ndiri ine chekare. Dzokera usada kupa vanhu mhosva tatoona zvaunoda nokuti waona kuti wane mhosva wayaita. Saka wazvipira kuti ini hangu ndakuzorora. Tichazotaura nyaya dzedu kana nguva yakwana. Dzokera. So iye ndakazona asvika kumba ndaerenga mameseji ndikaona achitaura nehama dzake. Hama dzose dzakasingachadi kutaura neni. Zvaindinetsa kuti ako zvinoreve chii. Ndakabva tangoti gare Mbijana. Ngati muri muna September October 2019. Ndasvika kumba takagara December ndopa takabva tasiyana nemukadzi. Takambozama kudai kuti mira kuti mukadzi adzoke. Kasi ndopa ndakanzwa kuti pane nyaya yandaona yekuti pane dzimba mbiri dzamira muimba imwe chete. Saka dzimba dzofanirwa kunge iri imba 1 inomira. Saka imwe ngaidone 1 inomira. Kasi mukadzi wako kuenda kwaita pane kwavaenda pane nyaya dzavari kuita. Saka ini zvese ndaingoita zvokuudzwa ndiri kuhope neizwi iroro. So ainzi pane pavakapinda vakandotaura zvavakaita. Asi audzwa kunzi kuti mupinde pamuri kuda kupinda mune zvamuri kuda kuita izvizvi mofanirwa kuti mutaure kudzinza remwana wawaenda naye nokuti une mwana naye. Zvino zvaune mwana naye murume wako uyu mofanirwa kutaura nemadzinza rake kuti aiwa isusu kune zvatoda kuita izvi kasi nyaya iri kunetsa ndeiyi mobva masuma mwana mobva mauya. Saka papo ndakabva ndaona zvavaita zvese. Vanga vakaita sevanhu vaida kutoita sevari kubvisa hembe. So pakuti vaide kuita zvekuti mwana ayamwe mukaka ari ikokoko. Ndopa ndakabva ndasvika zvanzi apinda munhu zvavharana. So ndopa ndakaudzwa nezwi ndo zvaudzwa kunzi. Saka iye akabva ataura kuti inini kana chitaura kuti vedzinza rake ndinavo pano vese. Vamwe vacho. So vakuru vavo vedzinza ndinavo vari pano. Ndo zvakataura mukadzi. Akabva anzi kana chitaura kuti dzinza rake iye ndiye ane final decision kuti mopinda here kana kuti kwete. Kasi ndiri kuona kuti yaite se agamuchiri zvinhu zvakadaro. Ndo pazvakatangira kuti zvichinetsa kuti ndoita sei. So ndakagara ndega ndiri murume ndiri mumba ndo pakabva paitwa lockdown panguva yeCovid-19. So inini takatanga kunzwa ndangada kunyanya kugaidwa everyday nevoice iroro kuti nyaya yakamira yakadai chiudzwa kuti mangwana pachamira pakadai mangwana pachamira pakadai mangwana pachamira pakadai. Then chakandinetsa pamukadzi uku ndana tunzi mwana ndisaona achinda kubasa vaintaura kuti usaona vaitosira vakadzi vanenge varipo. Vakadzi vaya vanga vasingadi kuti ndimuone mwana uya vachitoti anenge anenge protection. Saka zvakandinetsa kuti ndoita sei. Ndopa ndakangozoenda kukoti ngazova necleara kuti ndofanirwa kunge ndichiona mwana.
ndobva taita parental arrangement yekuti parental plan yekuti mwana tochengeta sei. Ndo chance yandakazota ndione mwana. Kasi chakazondinetsa ndechekuti palockdown ipapa pane musukuru agari yake kokoko akabva ashayikirwa nemwana mazuva iwawe ashayikirwa nemwana. Ndo pandakatanga kunzwa kuti pane something chiri kuitika pandiri like nguva munhu it's like you feel like pane something chiri kuda kuitika chiri dangerous. So ndaiti maybe kumwana kuita sei. Then ndo pandakabva paita dambudziko hombe rekuti ndo pandakatanga kunzwa mavoice angava ni confusion. Voice iri randighaidha ranga risina like power kuti chiri chinyatso kuitika. Then ndakarara ndakabva ndaona mumba makabva maita black kutarima totally dark. Dark isiri normal. Then ndakabva ndaona mukadzi anga aripo anga akaita mukadzi murungu akabva akabva nditora picture kuface. Ndakangonzwa sound yakaita kuti kwacha yanditora picture. Ndakabva ndava nefear. Mumba makabva maita clear. Pakapedza nditora the first picture makabva maita dark again. Ndikabva ndatora kumbeze ndikabva ndazvivhara kumeso chiti chii chiri kunyatso kuitika. Pandakazvivhara kumeso ndakaona that picture again. Ikabva yandiflasha kechitu. Ndo pandakatanga kunzwa kuti handisisiri right. Pane something chiri kuitika. Ndo pandakabva ndafonera munin'ina wandaigara naye tikabva taenda vauya akati nyaya iyi rikai tione mangwana kuedza tione kuti tondobatsirwa. Kasi rikatitanga kuenda kupi kuchipatara nekuti ndandava neproblem yekuti ndandava ne 2 weeks ndangodya mafruits chete ndasinga anything ndasina appetite ndangonwa mafruits nemvura. Then ndobva ndadecide kuti rikati umboshiya nemunin'ina ndimutsanangure kuti this thing is not normal kuti munhu pedze 2 weeks uchingorarama nemafruits nemvura. Then either kugeza ndasingagezi ndizvo zvandinetsa kuti panguva yekuti time yekuti ndabva kubasa ndide kugeza ndangofila busy ngota busy. Then ndatorara. Then mangwana it's late ndotongona munin'ina asvika because ainditora kumba kundiondisiya kubasa achindidriva kumba every day. Then auya usiku akabva ati rega titange kuenda kuhospital nenyaya yeappetite nezvimwe. Then tozoenda kunobatsirwawo kana kuri kumasowe tombozondoudza vamwe vana mukoma kuti haufa. Tichisvika kuchipatara there's something takata kuenda kwadoctor, private doctor kusiri kuchipatara. Doctor yakabva anditi wakatorwa picture here. Ndisina kumupa answer. Akabva anditi wakaflashiwa 2 times. Zvino zvakandinetsa kuti azviziva sei kuti ndakatorwa picture. Azviziva sei kuti ndakaflashiwa 2 times. Then from there amuna kumubvunza. Andamubvunza. Angondibvunza kuti wakatorwa picture here. Ndisati ndamuti ndakatorwa angatonditaurira kuti wakatorwa 2 times here. So zvandinetsa kuti hazviziva zvese izvi 1 time how. So akabva ati vanonyorera tsamba kuenda kuchipatara chinonzi Kaubrema Hospital. Ndobva ndaenda kuKaubrema Hospital. Ndichisvikako yanga iri nguva yeCovid-19. Ndakabva ndapinzwa mukati imomo. But chinhu wani chakandinetsa ndechekuti before voice ranga ratonditaurira ndikabva ndangoona iri vision chiti there's a time yokuti iwewe uchasvika panenge pane ambulance nevheni kuni nzvimbo iyoyo. Kana wasvika ikoko ndo panichakuza kwakaendeswa mai vako nokuti amai vangu vakafa. Kasi ndaitaronza kuti kune kwavari nenyaya yekuti pane zvakaitwa nenyaya yekuti nenyaya yedirisi vanhu vaida kuti hazvedirisi. Then from there ndakangobva ndakatyamara kuti ndakataurirwa kunzi there's a time yekuti uchaona ambulance nevheni zviri pauchapinda pachipatara. But ndiri kuona ndio ambulance nevheni kai. Mukadzi chipinda pano mukadzi anga arimo mureception. Achipinda mureception imomo
ndipinda mureception ari kuko achitora mainformation mushure mekungotaura aingoita like anongondibvunza mageneral questions achingondibvunza but akabva andibaya pachigunwe. It's like maybe aida kutesa diabetes or whatever, I don't know. But ndakabva ndaudzwa kunzi vachada kutora ropa, ndaudzwa already nevoice kuti vachada kutora ropa. Ropa iroro vacharitora, vanoritora vacharisa pavakaendesa pane ropa rangu. So vada kusanganisa kuti nyaya idzi dzifambe kudzinde kwavadi wanoda pane ropa rangu ndopaziva pabatwe. So ndakabva ndarangarira the day rekuti mukadzi pakabva pamuiri. Ndakaona that box again. Ndo manga muchiita sokuti mamune ropa rakakandwa imomo. Ndo mandakaona ropa rangu rakuda rakatora ipapa rakukandwa imomo. Ndo pandakafeel like someone ndakaita like ndakabva ndabatwa nehasha. Then ndakabva ndaona mukadzi akabva auya ane injection. Haana mbondibvunza kuti uri kunzwei or what chiiko chi. Mukadzi uya akada kundibaya ndikabva ndati no, it's better ngundidzokere because kunogona kuya ndiri kuona kuti already mauya nemasecurity muda kutondi-injecta why. Ndo takataka kunetsana. Then vakazopedzisira toita zvechisimba. Ndo pakabva vandi-injecta. Pakandi-injecta then ndakaita pass out kuto. It's like handizivi kuti ndingakutsanangura chikudi but ndasingachazivi kuti ndikatotaura semunhu anga akatofa for 5 days yani because yanga iri Thursday. Ndakazomuka yanga iri Sunday. Sunday makuseni ndakazomuka Thursday after 5 days and ndisina chandakadya kana kuenda kutoilet or whatever for those 5 days. Ndo pandakabva ndamuka because panguva iyo ndaitonzwa kuti kune somewhere pandandiri inzi ndinoda kuti uone something chauchazotsanangura kana nguva yakwana. Saka nguva yachazati yakwana? Ndoona sokuti yakwana. Yeah. Saka muri ikoko chii chamairatidzwa chamaizonzi munozotaura kana nguva yacho yakwana? Chokutanga pandiri ikoko ndakaona chinzi toda kutaridza like a movie but it's not something it's like a movie. Pane position inzi toda kuti unge uchigadzwa nenyaya yekuti ivo vari kuti as long kuti kango iwe ukaenda kana kuti warwara nepfungwa kana kuti wafa that thing can happen. So chiripo ndechekuti pane position yatoda kuti unge uchipinda kasi position iyi right now toda kuti understand but kana kwayakwana uchazoti woenda papa inenge yava decision nenyaya yekuti tofamba any stage yari ichifamba ndeyekuti zvobva nedecision yavanenge vatora kuti toda kuti zviitwe sei. Nokuti ndakabva ndasvika ipapo nokuti ndakabva ndaona hangu ndiri ikoko munhu wandinoziva vakasvika panzvimbo iyoyo ngati ndio politician one yandinoziva kuSouth Africa handizivi hangu kandichikwanisa kuti ndiitaure nesi. Aitaure kwanditi zvakaitika muri kwamamuri? Yeah, wandakaona ndi minister Bheki Cele wepolice ndo wandakaona ari ikoko but aitsanangura zvake ari munhu intercessor angari interpreter achitaura chiti munhu ndeye kuZimbabwe. Ini ndinobva muumambo iye anobva muumambo. So the way yamunoda kuti muite zvinhu zvezvo havazvigamuchiri nekuti ndewe kuZimbabwe asi munhu wemunhu. Saka mukutopesana naye nechikonzero chokuti ndokusaka arara mararire aya haazofi amuka ende kuti hamuna kwamunomuendesa acharamba ari papa kusvika maenda nenzira yenyu yamunoda kuti zvaenda nenzira yavo yavanoda kuti zvifambe nayo musamupinza muposition yamunoda kumupinza haisi yavo iyo yavo ndeyeumambo kuti vanobva muimba yeumambo. Ndo zvandakabva ati ndakukurira heti yangu ndakuisiya panapa kusvika amuka. Ndo kasi chandakazoona nechekuti panga pane imba yeglass office yanga ine glass yanga iri kumberi. Inzi office iyi ndio yanofanirwa kuti anga achipinda asi office iyi ine transparency haina chamuhandi kana akangonzi apenga kana kuti afa kana kuti aita sei hapana inoipinda nekuti totomirira imwe new era. Ndo zvakangotaura ndo zvandakaona ndiri ikoko. Kukabrema ndo pandakabva ndazomuka. Kasi ndamuka chinhu wani chakandishupa ndakaona ndava kuwadi yanandiri inini ndega ndakana ndakapfeka
vamwe vese vanga vane magauni emuchipatara kasi vanga vakashama totally indinde kana ndakapfeka because t-shirt yacho ndandakapfeka iyoyo yakazotorasika ndazoziva kuti yakaenda nepi ndiri kokoko kasi ndakavabvunza kuti ko t-shirt yangu iri kupi kumasecurity vakabva vatondiignora ndakangozopedzisira ndangosara nehembe dzekuzasi chete ndisisina t-shirt do kasi chinhu wacho ndadaona it's like vanhu vaya vanenge vasina kunyatsa kutokwana nokuti chandakatodiscover ndechekuti anyone anenge ata like aitwa possessed spiritually nenyaya nechivanhu kuti maybe pane mweya wechivanhu unoda kugadziriswa kana taita sei vanomuti you are psychotic or you have une schizophrenia or une chii because munhu anotosvika ari health ari munhu ari right but munhu iye anozotobuda imomo watoona kuti awe murwere wepfungwa ende futi chinhu chaitika ndechekuti ndaiona kuti mostly vavanzoda kukutaudza uri munhu wainjectiwa ndopanoda kutaudziwa then it's like munhu kana uri kuhope kana uchangorara kana kuti munhu wakadhakwa ukamutaudza munhu anotaura zvisina kukwana then vanhu vokutaura kuti uri murwere wepfungwa because the only thing chavaida kuprova ndechekuti ndiri murwere wepfungwa ndo chinhu chandakadiscover because ndakazotopedzisira ndatozondiswa ndichibuda mukaubrema imomo ndakabva ndazoendeswa kuchipatara chinonzi Stickland chirwere chipatara chevanhu vanorwara nepfungwa chete so ndo zvinhu zvandakabva ndazodiscover nekuti ndamabudira ndakaita nyaya yeforce yakaitwa nekambani yandaishanda because vanga vakufona occupational doctor occupational nurse ndovanga vakufona vachiti ko toda kunzwisisa kana kuri kuti imimi mamuti anorwara nepfungwa nekuti chipatara chamuri ndechevanhu vanorwara nepfungwa makambosikana brain dzake vanga vasina kundisikana kana brain ona kuti ndiri murwere wepfungwa ndichizobuda imomo ndo pandakazonyorerwa tsamba yekuti ndiende kunosikaniwa brain kuchipatara chonzi Tigerberg ndakabva ndabvunza futi kuTigerberg kwandakaendesa pandanyorerwa kuti ndiende kunosikaniwa brain kuti dziri right here havana kundipa maresults andinawo kuti ndiri munhu akaita sei pfungwa dzangu kuti ndiri kurwara nepfungwa here kana kuti sei ndo ndakabva ndazopuwa matablets futi ekuti andaisenzesa kuti ndinwe angari ndataura ndichiti those tablets kana munhu anzi arwara nepfungwa kunzi asungwe necheni kana maoko kana kuti asei kana kurohwa is better ari hafu anorwadza kuti ndasingatomborwari dzimwe dzenguva ndairara kana ndakaisa musoro pasi tasi munhu anonamata ndichinzwa kuti panamba ndiri kurwadziwa then I decide kuti but vakanga vanitaura kuti kwangumasiya you're gonna get something bad but ndakadecide kuti it's better kuti ndife or whatever but later ndikabva ndava diabetic again nematablets vaya zvinhu zvandaka-experience then chakazoita kuti ndakazova munhu akaita like akaluza memory kuti ndasingachazivi kuti zvii zvakaitika or ndaingoziva kuti alright nhasi ndataura nasisi vangu ninge ndo vandotanga kutorememba nchirememba then ndakapedzisira ndagara nanguva munhu kuti ndangoenda mabhizinesi andaita eshabhini nekungotengesa ndakapedzisira ndanzwa kuti handisina power handichazvikwanisi it's better ndikambodamboti ndidzoke kuno kuZimbabwe zvikabva kumusha ndimboda kuita zvimwe hazvina kushanda ndo pandakabva ndadzokera back kuCape Town ndichishanda so ndichishanda ndakabva ndazoita pakuti ndakarwara marwariro akandirwadza ndikabva ndazoenda kuchipatara ndiri kuchipatara ndakabva ndangonzwa voice riya because all along from ndabva kuchipatara kusvika March this year voice roro ranga risingatambi kana kumbonzwa kuti anything kana kurota kana kuti sei zvasingaiti sa voice riya rakangobva randiti ndiri kuchipatara ndakuona ndodzokera paya here pandakakudzosera nokuti panguva ndingambotaura ndiri kuchipatara ndisati ndaenda kuchipatara ndisati ndarwara ndakataurwa ndinzi voice richitaura kuti tine agreement kana kuti chitenderano chiripo nechekuti toda kuti unge uchiita zvatokutuma kuti utaure kasi
chokutanga ndaona mhuri yako yandiramba, ndaona newe wandiramba, naivo vese ndaona vandiramba, nekuti pane chitsidzo chandaona chatoda kuti tinge tichiita kasi ndoda kutuma kuti uite zvaunoda kuti uite, kasi ndaona mese matondiramba kusanganisira newe. Zvakandinetsa kuti zvinorevechi. So ndakabva ndangonzi ndoda kumbosuduruka mbijana pauri kwenguva ingadhonza kana makore, kasi ndichitarira chiongorora zvinoita, kasi ndichakusakadza kusara usina kana chinhu, ndokuti ndiona kuti newe unozvita ubviri. Ndo ndingatotaura ndakasara ndisina kana chinhu, ndinozva kuti mabasa nekupi zvese nebusiness no, handichakwanisi kuendla. Imba ndakatengesa koko Cape Town because ndava neimba, because ndakataurirwa nzi nezera rako iwewe uri muforeign land ungakwanisa kuti uve neimba, ongorora basa raunoita iwewe kuti unozoita imba sei, kasi ndini ndakakupa. Ongorora nemota yaunofamba nayo nebasa raunoita zvinoenderana here. Ene chokutanga ndoda kuva honest, handina license, kasi ndongofamba ndongodriva ndisina license. So ndonzi ndiri kunyatsa kuprova kuti ndiri ani. So ndasvika kuchipatara papa MaVoices richitaura kubva pekutanga richifamba richiita saizvozvo, hamuna here kuribvunza kumboti ndiwani? Pandakazova kuti ndava kuchipatara ndipo parakazotaura. Ndakazotaura pandakazoenda ndakurwara paDCM na I think ndi muna January pandakaenda not this, ndakataura ndachipatara maybe achanyatso kuremember zvangu November last year kunda muna January, ndo pandakatanga kuti haiwa ndauda kurapiwa. Ndo parakataura kuti ndini charumbira. Okay. Chinzi ndini charumbira. So ina kunzwisisa kuti kachi ndini charumbira zvinoreve chii. So rakabva rataura ndini charumbira, ndikabva ndati rega ndinde kupi hanzi ndoda kuti ndokuti right now ndaona kuti wandigamuchira, kasi maybe wandigamuchira nekuti warwadziwa nokuti ndinorwadza. Ivo kana ndaona wandipandukira ndinozviziva, kasi chandoda kubvunza nokuti ko ivo vandigamuchira here. Ndikabva ndabvunza kuti ivo vananzi vemhuri yako, kana tanga pamhuri yako tozoenda mberi, kasi chokutanga ndoda kutanga nemhuri yako, vandigamuchira here. Ndo panavanzi chokutanga ini chandokuita ndechekuti ndokuudza kana ndokubvunza iwo decide wega kuti direction yekuti zvinoenda nekuti zvese unozviziva. Ndo pandakabva ndauya kumusha muna April this year, ndikabva ndazama kutsanangurira vemhuri, kasi ndichiongorora nechekuti ivo vanga ndiri munhu anopenga vemhuri vari kunoku kumusha kunoku vaito nditopenga, ndikavacherechedza. Vamwe vaitotaura kuti vanga vatonzwa shoko rokuti ndiri kutorwara zvekutofa, zvekutoti vaite plan yekuti ndizofira kuno kumusha, kasi vanhu vacho ivavo hapana aitaura neni, nokuti munhu ndaingotaura nevanhu maybe 4 or 5, vamwe vese ava its like vanhu vaida kuongorora kuti ari right ari sei. Ndichisvika ndotoona vanhu ndonibvunza kuti mapirisi ekurwara nepfungwa ari kupi, unozvifambisa sei. So ndakabva ndatanga kuongorora nekuona kuti zvinhu izvi, nokuti voice ranga randitonitaura kudhara nechekuti chokutanga uchanzi unopenga, chechitu uchanzi wakafa, izvozvo zvigamuchire uzvigadzirire. Then ndikabva ndaona kuti zvinhu izvi ndizvo zvazviri. Ndikabva ndasvika kumba, pandakasvika kumba ndaona kuti okay, ndiri kuvatsanangurira nyaya yangu kuti yakamira yakadai. Nokuti vamwe baba vangu inini vakashaika, kuna baba mukuru, nokuti dzimba dzedu dzadziri dzimba 3, mukabuda baba vangu dzadziri dzimba 3, vanga vari pabarika. So baba vangu vanga vari muimba yekupedzesera, saka baba vemune imwe imba, nokuti vana baba vasara vari vaviri. So vamwe vakanditi nyaya iyi toifambira, nokuti pane wopedza ndakavatsanangurira kuti ndaona maenda kwakati, vakati aichokwadi muzvibheyo ndakasvika ndikaitika, kasi chamirira kuti uye kuno kumba. Then ndasvika kumba ndikavatsanangurira kuti baba ndozviripo, kasi ndakatoona vakutonditaurira kuti dambudziko riri kumhuri yose, vanhu vese vanongorwara nepfungwa. Asi ndizvo here kumhuri kwenyu kune vanhu vanorwara nepfungwa? Variko.
Okay. yavariko vandorwara nepfungwa havariko then ini ndakabva ndati okay it's fine regai nditese tidzokere kuCape Town nokuti nyaya ndiruda nokuti ndaizama kuti dei tazama kuti tifambe tose tichionesana titese tidididi batsirwewo because ndine dambudziko rinditambudza. Ndakabva ndatsanangurira hanzvadzi yangu, so ndiri kumba kwehanzvadzi yangu ndopandakabva ndaunzwa kuti voice iri richitaura kuti handini, kasi panguva yekuti ndinenge ndichitaura ndichinzwa ndiri ini futi zvendinenge ndichitaura ndichitaura chiti inini ndinouraya, ndini charumbira kuti ndisvike nditaure pamutumbi wandiri kutaura iwe ndauraya, ende kana chiti ndinouraya handisikisi nekuti manga makandisunga kwenguva refu kuti ndisataura ndisagadzirisa nyaya dzangu, nenyaya yekuti ini chapa zvakangotangira nezvekuti taiva muhondo, takati tapera muhondo ndikabva ndasara ndiri 1 mukabva mafunga kuti regai tichimuuraya. Kezvo ndiona zvinhu zviya zvakudzokorereka futi pana ndasarudza futi ndakaudza kuti itai kwese ndigonerewo apa, pamakabva mangomuziva kuti ndiye mukati takumuuraya zvichireva kuti ini ndosaka ndauya ndichiuraya nokuti panda muri muhospital for those 3 weeks vanhu vandinoziva vakatofa vanosvika 4 hama dzangu ya. Musi wandakabuda chifumi chacho pano mumwe akafa na 7 o'clock musikana mukadzi maku 7 o'clock makuseni, umwe akazofa na 7 o'clock manheru. Musi wandakati ndasvika kumba ndo zvakabva zvaitika panyaya yevoice irori raitaura rakazotaura kuti ndini charumbira, ndingati ndo rine dambudziko hombe. Handiti charumbira uyu ndiani? Wodzi toda kuziva kuti ndiwe mhuri yenyu, ndiwe dzinza rekwenyu, mutorwa here, ndiani ari kuzviti ndini charumbira pamuri? Ini nekukura kwandakaita ndichinzwa kubva kuna baba kana mai kana kuti vanhu vese vamumhuri kana ivo vana baba vese varipo nemadzitete vese variko vanomuziva charumbira, vanoti ndiko kwakabva sekuru vakatibereka isu baba vedu madzibaba edu ndokwavanobva ikoko kwacharumbira. Nokuti ndakazovabvunza kuti ko imimi mukaticharitedza ndakabva ndati ndozikarioti mapingore kasi kwababa mukuru vanozviti dzviriri, avo vekwana baba mukuru vanozviti imba yako, avo vamwe vanechiti ndini stendi, kasi iro zita rero charumbira irori vanenge vachiti tiri vana charumbira, vamwe vanotozviti vana chavana sekuna vatete vamwe makazoti ndatoti handinoenda kwani kwavacharu, ndio zvisati zita iri charumbira vanoita sei vanoriziva nokuti chero pane zvemutupo zvakamuimba kumba kwandobaberekwa baba vangu akatonyora chimwe nyange chakatonzi charumbira chiri chinotoverimo mumba imomo. Saka charumbira ndozi sekuru redzinza iri? Ndo sekuru redzinza ya. Alright, imimi nehama dzenyu hongu vanokuti unopenga, zvakare vanoti mudzinza mune vamwe vanopenga, vamwe vari kunzi vanopenga vanotaura here semuri kuita matauriro amuri kuita kuti kune voice rinotaura kwavari kana kuti vane marwariro avanoitawo? Zvakasiyana. Imi mavaudza nababa vamakataura navo kuti baba ndo zviri kuitika kwandiri, makazomboendawo kunzvimbo yakati yakati, vakati dambudziko iroro rogadzirisika sei kuti charumbira uyo ari kutaura pamuri atambirwe nemi atambirwe zvakare mumhuri, nekuti charumbira uyo akange atotaura kudhara kuti ndaona mese imi mandiramba? Ndo pakazoita makakatwana akazoita kuti vamwe vakazoti iwe wadiwa kuti udi uye kuno kunyika yeZimbabwe kana tichigona kubatsirika nokuti vanhu vacho vakangwara, kasi vanoita sekuti vanenge vachida kubatsira kasi anenge ari madziko, nokuti baba mukuru ava ndakavaudza vakati nyaya iripo ndeyekuti nokuti vaviri kune mukoma nemunin'ina, vamwe vacho vakanditi chokutanga chatingaita ndechekuti tofamba kuti tofamba kuvanhu vanobatsira vanogona kubvisa zvinhu zvoda kubviswa kana zvoda kupiswa zvopiswa, toita seizvozvo. Vamwe ndo zvavakandiudza, vamwe vechi2
ini anhu akwanisa kuvafonera nekuti tiri kuCape Town vakabva vafonerwa nevamwe mukoma nekuti chatakazoita nechekuti takazotokireta ndini ndakakireta gurupu refamily nekuti nyaya dzose dzinotaurirwa imomo nemaaudio dzimwe zvaitoitika ipapo zvimwe zvezvinhu zvaitoitika ipapo vamwe makatonitaura kuti kana noti mukoma vakataura kati pana noti ari kuita dambudziko rokuti nyaya yacharumbira ndoti kudi iri kushupa zvino ava vakabva vataura kuti kana achiti ndini charumbira pamudzimu wacho newe unonzi charumbira nenewe ndonzi charumbira saka zvinoenda nekupi zvinda nekupi nekuti ava chandozozva kuti inotoveri ng'anga vakatotaura kuti vaitaura chiti vanoenda kuna naRussia usiku na United Kingdom chichi so inini zvangu navo kuti titi mabhuku chavo tasiri mabhuku anoenda mberi kasi chaindinetsa nechekuti pakashayika imwe hanzvadzi yangu inini pane mbudzi yakaurawa mbudzi iya maurayirwo yakaitwa inourayiwa zvinoita varemba kana vachiuraya kana kuti mamuslims avanoita ndo maurayiro avanoita so ini chakandinetsa chekuti isusu tirayira shumba tiri vanhini kose zvinhu zvichiitwa nenzira iyi zvinhu zvakangonditambudzawo then vakabva vanditi ivo uri mukuru kwandiri kasi mbudzi iyi yachekwa indofanirwa kunge ndichimwa ropa so ndakabva ndavabvunza kuti ndomwa ropa rembudzi kuti zviite sei so vamwe vatete vakadawinda neni pasaidi kuti vanditsanangure saka ava vakabva vati siyanai naye ndatomuona motiparira kasi kana vava kure uko ndopavanenge vakutaura imwe language yakasiyana siyana kasi kana ndiri padhuze hapana kana vese hapana noti zvanoenda ngotaura ndizvo chero ndichitaura zvinhu zviri wrong vanongoti ndizvozvo so zvinhu zvakandinetsa kuti sei vachibehave that way kana ndiri kure vanotaura kuti ndinopenga kana ndiri murwere wepfungwa so ava vakati pamukoro vakati ngatifambe kana toona togadzirisa kana nini kuti pane vanhu vane zvavakabata zvanazvo zvatotoziva nechekuti ukati watora ukati mudzimu maita sei mune vanhu vakaromba zvinofamba here hazvifambi nekuti vese vakatiza pamba pamusha pacho tangosara isusu tangokura tangova vana vakuru vese vakatiza nekuti iye charumira pakutaura wandaura nchiti payadi pangu kana uneti wakabata ndinongokukavira kunze haumiri haugari. Alright. Saka charumbira uyu chaari kuda iye achitaura nemi ada kuti mhuri yenyu iti sei? Chekutanga chaanotaura nechekuti pane basa riri mberi chekutanga kuti ndigamuchirei. Okay. Kasi handipindi muimba mune marara. Muimba makarombewa nekuti ropa ririmo ndorisiva makateura ropa rakawanda. Alright. Ropa rose rakateurwa mumhuri ndindakaripfeka. Kasi ndiri kuona kuti hondo iyi haisi kupera nekuti mofungidzira kuti hapana ari kukuonai ndiri kukuonai. Chekutanga ndabata ropa iri ndini rawo maoko mangu ngatichimira pari zvino ngatimire kana ndadecide kunoda kuuraya ndini chauraya kasi kezvino ndaona matambudzika anobata ichi hapana chiri kubuda uye ari kuita chanoita hapana chiri kubuda vanhu muri kushupika vamwe vanoti tinonamata asi kunamata chako chakwani handisi kukuona mune zvamuri kuita kwamoenda kuya kwamuchiti muri kuita zvizvei ndaisangana nemi ndakanga ndiriko ndichitokupaiwo zvimwe zvandaitokupai kasi ndaifungidzira kuti muchazorangarirawo mhuri yangu pandinenge ndiri kasi mapaziva mauda kupauraya. Saka chokutanga ndinoti marara adi abude mochenesa mumba mochena ndobva ndauya nokuti ndine basa randinoda kubata basa iri guru kasi nokuti zvakatangira tiri munguva yehondo. Okay. Ndo chaitaura kuti ndine basa randinoda kubata kasi basa racho iri rese ndingataura kuti sokutsanangura wanda indakariona ndakaritarisa ndakariziva kuti basa rei. Alright. Saka imimi muri kuda here kugamuchira charumbira chekutanga? Inini handina kwandinomujenga ndichienda nokuti ndikada kuti semuenzaniso chakazoita ndidecide kuti ndiuye this because ndangori munhu yavo ane mastatement kana ndikutsika ndichidelaya ndichidrega ndisingatodi kana kufambira nyaya idzi kana kuti ndiite sei. Pandakazodecide kuti ndakuuya ndakatorerwa mota on the way handisina kuunderstand kuti ndatorerwa mota how
ndikasara ndisina kana kuti ndisina kana mari nenyaya yekuti ndodhera ndakadecide kuti ukandisi kuenda nenyaya yekuti handitauri kuti ndoda kudai ndoda sei panguva yekuti ndangoita decision yangu mubrain dzangu chete zvinobva zvatobatwa so panguva yekuti ndava kushandidzana naye ndichiita zvandichiita ndinoona zvinhu zvinenge zvinongoita kungovhurika zvichitongoita kana riri basa rinongofamba zvakanaka kana kada kuti ndoda chakati kuti ndiitewo kana kabhizinesi kangu kanongotauya nenzira iri nyore sekava nemwe midziyo yangu yandaiva nayo ndeyekuti ndaingosvika mushopu ndotaura kuti chinhu chaunoda icho pane chimwe chaskirechwa kumashure iko hatingakwanisi kuchisa mukati muno mushopu it's like something chato it's a reject but otaura value yechinhu ichocho nechinhu neprice yazvava kutengesewa hazvienderani then nemari ndobva ndatotora then vanopfungisa kuti munhu ane mari yakawanda kana kuti sei kasi haisi nyaya yekuti nemari yakawanda kana kuti sei then zvinhu izvozvo zvakaparara kutongoparara kutongoona kuti munhu wasara uri muzero so charumira ndotofamba kutomugamuchira handina way ende ndikacherechedzesa nyaya yekuti zvinotyisa hazvo zvinoitikapo kana kuti task yacho ihombe kasi ndinoona kuti ruchengetedzo runenge ruripo nokuti peumwe zvafanira kuti magangster ndai munhu aiva kurongerwa kana magangster kunzi ndaimomuuraya kasi munhu aibva asvika otaura kuti ndokutengesera 50 rand munhu angu angovhumuka angoti ndipe 50 rand ndikupe 40 ndatumwa nanhenge hama yako so then iona kuti zvinhu zvacho zvakadaro zvinhu zvekuti zvinotozikama kuti hazviitiki ndiri ndega zvichitozikama kuti zvamira so kumhuri yenyu kana kuti kudzinzara kwenyu vamunoziva vapenyu kutaura kuno vanorwara nechirwere chepfungwa vangani? Ndingati nokuti mhuri yacho yakakura wandoziva ari close i1 nekuzoudzwa kunzi ichi chirwere chiri mudzinza. Ngatimbotaura tidai, imi mungazvirambe sei kunzi munzi munorwara nechirwere chepfungwa kana vakuru vekwenyu vachiti chirwere chedzinza? Ini zvandingaramba ndezvekuti ndinorwara nepfungwa handingatauri hangu kuti ndinoramba yekuti chandakaongorora kuti nditi ndinorwara nepfungwa yekuti pandakaenda kuchipatara vakata scan brain pavakandiskana why vachindinyima medical report because zvinofamba kunguva pachena because and why they decide kuti ane schizophrenia kana is psychotic before kuskana brain ndo patoitaura nyaya yekuti alright takuenda ndi kune zvechipatara chaiko alright either in physical ndokufamba ndikataura kuti ini ndinganzi ndarwara nepfungwa muchinzwa zvandotaura kana inandirangu chiremba asi kurwara nechirwere chepfungwa unofunga kunogona kunge kune mastages. Kuna vamwe handi kana even vanhu vachitaura mudzimba vanogona kuti hii mhengera mumba kura kuti mune muri benzi riya risinganhonge marara mubhini muri benzi riya risingadi kugeza mastages acho anogona kusiyana. Ina ndikanyatsopatsana ipapo nekuti handisi chiremba kana kuti nditi ndiri n'anga kana muprofita handinyatsozvinzwisisa area iyoyo ndichangungovhunza mubvunzo muchinitaura sematauriro amuri kuita. Saka kana vedzinza renyu vachiramba kuti vasviga muchiri kura kuti kama kutozvifambira muri one hamuna here mumwe ari close anogona kufamba nemi kana zvakuti pawana vanhu vanoti vanogona kukubatsirai? Varipo vakasununguka panyaya iyi kasi chinhu wani chandiri kuona chiri kurema zvikwanisiro tiri kuona pano varemera ipapo ndo pandoona kuti ndoona kuti chero mawira ndakaita kuno kucontributa kwakaita like kwakacontributa vanhu mavakapromisa vakapledja kuti tobvisa zvakati nezvakati hazvina kubviswa. Kwe charumbira cho ngaavhuririka vanhu vada kubatsirawo vakomborera wablessa ogamuchirwa mumusha. Chiripo nechekuti vamwe vakataura kutopa maconfession vachitoconfesa kuti chokwadi indaona chakati ndaona chakati ndakawana ini pachangu ndakavimbiswa mota ndikabva ndaiwana musi wandakaramba wanangodecide handichaindiko ndo paikabva yaenda ndatorerwa nelaw enforcement. Alright, because apa zvaida kuti alright timbo zvezvikwanisiro ndezvimwe motsvaga munhu one wekudzinza rekwenyu wamunokwanisa kufamba naye kuitira kuti kana muchinge mafamba agove chapupu
handiti ngatiti meenda kuna sekuru, ngatiti meenda kumadzimai, ngatiti meenda kumadzibaba, ngatiti meenda kuna profeti, ukudzoti hazvichokwadi pana charumbira ari papo, handiti uye agozoita pupu kuti asazofamba imimi mukada kunozvitaura. Vamwe vedzinza vanogona kuramba vachiti munorwara nepfungwa, asi munhu kana ari pano kana kuti zvichokwadi ndakaenda nemunhu, urani ngatiti ndakaenda nemurwere uyu, n'anga ikati charumbira anofanira kunge aripo, muprofita akati zvichokwadi pane mhepo inofanira kuti yacharumbira tinofanira kuti kugamuchira. Besa ndiri kubvunza kuti imimi mune munhu here mumwe chete pari zvino anogona kufamba nemi kuti agove chapupu? Handiti aiwa, ndinopa kanaka mukoma. Regai tione kuti musati madzokera mazuva mashoma ari kuteera aya tingaite sei? Munhu ari kureka kuti ari muno Marare, ari kupi? Vedzinza rangu chaivo chaivo vari kumasvingo, ndingati ndivo baba, vamwe baba. Saka kuti baba vanenge vakutoti ngatiti munhu ari muHarare vanenge vakufanira kuuya kuno kuHarare. Handiti aiwa, regai tione kuti tingabatsirana sei. Handivakura kuti mbudzi kuzvarira nevanhu kunzi nditandiri wembo, ndo zvimwe chetezvo. Isu vatatiwo kuna nagodobori vari kuona, nana madzibaba nana madzimai, maprofita ari kuona chirongwa chinei. Kana vairi kuti isusu takazvipira kubatsira mukomana wepachena pasina mari, ngavatiridzire foni tonzwa kuti programu iyoyo toifambisa sei, mubatsirwa tiripo, tionawo zvechokwadi kuti ndicharumbira here, kana kutiona zvechokwadi kuti baba mukuru wenyu ari kutaura zvechokwadi kuti pamwe munorwara nepfungwa. Handiti ndizvozvo tinotenda.